comrade machampions yapanapa timboonesana pane nyaya iri kuitika hai ndizwe nyaya dzacho ndamboramuzobudisa video for the past 3 days chingozi ayo utauri wai uchida kudina but geza timbotrai kuzvita simple because the way maroere kana kuti matauriro ndakaita nyaya yacho pang'ondo anga asiri kubuda mumusha pane mufesi ari kunzi akabatwa panapa saka vanga vari kuchitya kuti ari kupinda nepfuti kuZANU-PF conference sei iwo kanoda kuti sei kuda kurowani kunepfutiko ndo nyaya yanga iri kunetsa panapa. So police are investigating a security breach that happened at ZANU-PF annual conference 2 weeks ago. Brighton Debele, who works as a personal assistant to Industry Ministry Mangaliso Ndlovu, was caught with a firearm and he has been denied bail. Debele, who also serves as ZANU-PF's information secretary for Matabeleland South, was arrested amid growing tensions between President Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga. Authorities are trying to find out whether he carries the gun by mistake or for another reason. Investigators have also questioned his wives in Bulawayo as part of the case. Zvikanzi nai comrade, munyazozoti kuti conference ikai ndo yanga iri last day yekuvhara madhoo, sedha mukuvharira Chiwenga kunze kana kuti mukuvhurira Mnangagwa kuti apinde mudhoo rachini rati 2030. ndo pahasha peconference yekuti security was a must. You know, this conference ngati supposing ichi attendwa nevanhu 7,000 but yakarejistwa kusvika pa 4,000. This conference is the same conference yakaita kuti maactivist akawanda vasungwe, the likes of ana Malcolm Masarira, popularly known as Comrade Traore, vakavharirwa vakaiswa paside. But look now, look where we are. A certain comrade angoti pop up achingobudikira nepfuti, zvikanzi pfuti manga makanganwa here kuuya nayo kana kuti pfuti iyi mauya nayo makazvironga. That's the issue iri kupisa paground. Saka inyaya ine ndanoti toita sei guys, toita sei nenyaya iyoyi kuti vakomana vacho vanotongera chitoro but vanochika kufa futi. Ini ndandikumbofunga imwe nyaya futi yendinoona inonyanya kuitika nemamwe macomrades, especially ukasangana nemacomrades muJohn chero ari kushanda kupraza anozoti kutadza ngopinda papa ndikapfutika. It's like avanenge vatenga kapfutika vobva vafunga kuti vakufananidza vanhu kuti uyu ndokunongono shinga nekapfutika. Vakomana regerai, vakomana varume vaya vari dangerous zvokuti pfuti yacho inotodictatwa yekuchinja kuti I understand munongozitenga zvakachipa, it's like 3,000 rands 5,000 rands unotopuwa depending nokuti ari kukutengesera ari stranded papi. umwe anongokuti 10,000 rand zvinosiyana nokuti ari kukutengesera yakaita sei. Kana uchido iri clean anongopuwa nema 20,000 rands. But I'm not saying kuti ndoziva kwazvinowanika, but tinochitaura according nenyaya dzinotaurika according by experience. Uchitodzinwa chamari ninga akatotenga yake yakati, umwe anotosangana naye chitokuzoti iye ndakatotenga bodzotengeswa kunge madomasi. You understand? Zvasiyana nekuside huku manje kuti ukazoonekwa nayo manje ka you become a security threat. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti madhara acho anototya futi kuti wapinda nechii munomu. Saka mukomana papa ari kudzvanywa zvekutorevesa kunzi wakauya sei nayo kuZANU-PF conference. Inyaya iri kutenderera. Nyaya iyi ini ndandombotoiginwa because ndanangoti you know, it doesn't make sense man kuti ndiswere ndichinotaura nyaya dzekuti dzine dzakaitika kuna ZANU-PF conference because at the end of the day techingoti nyaya dzekupati yawo. But let's talk about it. Ngatisangane comment section munoionawo sei nyaya iyi. Makafanira kuteerera zvekutaurwa naMhomza uri kutaura zvinhu zviri panapa. Ngatibva tangokomenda nyaya iyoyi kuti muri kuionawo sei. Kulendi, how are you mwana wangu? Tinoramba tichikunamatira kuti denga rikurangarire zviri kuitika munyika medu. Tiri kuzviona zviri kuitika munyika dzakatitenderedza, tiri kuzviona. Zimbabwe vanhu vari kuona kunge pari kudhivhelopwa. Regai nditangire ipapo kuti vanhu vari kutonzwa vanhu vari kuti vaMnangagwa vari kudhivhelopa nyika. Vari kudhivhelopa nyika ipi? vaMnangagwa chavari kuita chete vari kupa vazukuru vavo nzvimbo votigadzira mall apa, ivo nhakati yavo muzukuru wavo orarama. That's what I can see in Zimbabwe. Tichatambura zvekutambura zviya nenyaya yekuti tese tiri kutya kufa. Tese tiri kutya kuti tikabatwa nevanhu vaMnangagwa tinokuwadzwa kana kuti tinoiswa mujeri. Asi ndodzoka futi
ndoti kutya tiri kutya zvedu, asi kutambudzika kwedu kuchanyanyisa. Munoziya munhu kana ada kuita one party state, ndakaiona ini ndichikura, iyo yekuzambia. Yekuzambia akaedza vakaunda vakaedza zvakazototi paya gojoto. Zvinova Mnangagwa pavakauya vakanzi Mnangagwa pfei, vanhu vakati aiwa takuona, ezvino tinochemerani, tabata makotsi manje. Zvangova Mnangagwa nevana vavo nezvigananda, vaMnangagwa nevana vavo nezvigananda. Saka isusu toraramira kupi? Tofa here tichitambudzika? Mubvunzo ndakambobvunza kumashure, tofa here tichitambudzika naye vaMnangagwa? Dai maindinzwa. Tofa here tichitambudzika? Imimi muchiti makaenda kunorwa hondo, which was good. Makaenda kunotirwira kuti isusu titandauke, tifare munyika yekwedu. Zvino zvamaakutidzinga munyika dzekwedu, vanhu vachibuda vachinoita. Ndine mumwe munhu akataura musuna akati, vanhu kwakuita kunge vanhu vabereki, mwana wangu ari kuSouth Africa, uyo achiti mwana wangu ari kuUK, uyo achiti mwana. Kuri kuitwa iko kuUK ikoko, kuri kuitwa iko kuAmerica ikoko, mabasa asina basa atiri kunoita ikoko sevana veZimbabwe. Mabasa asina kana neshumo yose atiri kunoita kuZimbabwe, kunyika dzisiri dzekwedu. Yesu, vanhu vangataura kuti munhu akagara kunze kwenyika uri above 60 kana kuti uri above 50 hauna musoro. Unoda kuti ndiite musoro ndichidzoka kuZimbabwe kwacho kunei? Tiri kumboitei kuZimbabwe kwacho? Nditaura on behalf of people who are out of Zimbabwe. Uda kuti adzoka achiitei? Haana pekutangira. Pari papo ndo paatojaira kuti ndikabata apa ndinotenga lofu rangu rechingwa nenyama yekunopa vana kumba. Kana auya kuZimbabwe, what are you going to offer kumunhu iyeya aane 12 years ari muSouth Africa? What are you going to offer? Vanhu tisandotaura kungotaura. Nyika yeZimbabwe yakaoma, hakuna kumira zvakanaka. Tirimo asi hamuna kumira zvakanaka. Tiruda kuedza kuti chiko vanhu vaMwari. Pane vamboedzawo nhambutambo vakati izvo stay away, vakamboti pindai mumastriti zvikanzi itaiso. vaMnangagwa zvingakufadzei, asi time is up. Mwari vanongouya mazuva ano ezvino, vanhu vari kungofa asina kumborwara. Ndine vanhu vakawanda vafa kungonzi amuka akapinda mubathroom akadonha akafa. Hazvisi kutadzika kuita kana nekwamuri ikoko, ingave n'anga, ingave muprofita, angave munhu akakumisikidzai. Munhu chete anokumisikidzai ndiMwari. Itai henyu zvamungaita vaMnangagwa, asi time is coming. Tiri kutonamatawo, hatizororeba kunamata kuna Mwari, asi kutaura haticharegedzi nekuti tarwadziwa vaMnangagwa. Tichiona vana Collins apa achizvida chaizvo, akapfeka uniform achizvidhonza chaizvo, tikati hevo nguva ichasvika, ngavazvide zvavo vana venyu, muchivati teka muchivakwidza pamusoro muchivati Mwari ndiMwari wenguva. Kulendi, chengeteka mwanangu, chengeteka. Uri kuita basa guru, chengeteka pauri ipapo, chengeteka. We keep on praying for you kuti uchengeteke, urambe uchiburitsa news kuvanhu. Vamwe wabva wati zvinobatsirei zvepaYouTube, vamwe wabva wati zvinobatsireiko zvekungotumira maaudio, zvinobatsirei. That's an impact. Tine zvatiri kutoita mukufamba, asi ukanyarara chii chichachinja? Vamwe munoti imimi muri kutaura chii chichachinja? Pane pachachinjwa nedenga. Denga richashandura situation. Denga richatibatira situation. vaMnangagwa, mazwa angu ndiri kuti inzwirai vanhu tsitsi.
ezvino kuSouth Africa uko kuri kungopengwa nedhudhula zvikanzi hakuna anoenda kuhospital, hakuna anoenda kupi, hakuna. Endai munobhadhara mari. Unobhadhara mari umbosenza basa rerudzi. Nzwirai vanhu tsitsi vamunangagwa, nzwirai vanhu tsitsi vamunangagwa. Vanhu vatambura, vanhu vatambura, vanhu vatambura. Chiregedzai kakuti ngoti vekwenyu imimi ndiwo vafare chete. Aiwaka, ngatisanganisei kanyika. Marodzi agadzirwe. muHarare umo wakuti ukafamba unofamba nekachira, kachira kekupukuta bhutsu. Wese ukatopfeka bhutsu dzeblack unofamba uchipukuta bhutsu kuti dhasti ranyanya. Chii chakadaro ichocho? Vamunangagwa tinyarei. Let's respect each other. Respectai vanhu vamuri kuti vakakuvhoterai iwawo varespekteika. Vakakuvhoterai vese muri kuvachengetera. Handi muri kungochengeta vamunoda. Vazhinji kuzoti muhwine zvamuri kuti takahwina. Vazhinji vakakuvhoterai. Saka tiitirewo zvakanaka kuti tirarame sekurarama kwamuri kuita. Mazvita.